Kutanga ndoda kukwasai mose vatsigiri veorchestra mberi kwazvo inova inotungamirwa nokoma Alec Macheso. Ini zita rangu nonzi Charles Chembe, ndakaberekerwa muno muchitungwiza. Uyezve mumba medu takaberekwa tiri 6, 3 vakomana 3 vasikana, ini ndiri second born wacho anonzi Charles Chembe, ndini ndiri pano. Vabereki vedu vanobva kuMalawi. Ndakatanga kutamba magitara in fact muno matogara muno mueni munomu kune maband aiuya achiridza akawanda muzvido. Kuzvido kumubhawa rekanzuru vazhinji vanoziva kuna vanogara muno muchitungwiza. Bhawa iri ndo ranga riri muzinda wemaartist mazhinji. Saka tiri vadiki tichienda kuchikoro taipota tichiita musikanzwa kuti dzimwe nguva taimboti tikaona tumari tatopuhwa toenda kutengesa mudzanga muzvido. Tapinda muzvido muya muya neturo kuti magitari aiuya achiridzwa ndaifarira zvemagitari ini nekukura kwangu, zoti pese paiti pauya magitari vana John Chibadura, vana Nyami Sounds, vana Richard Mapfuwa Mhandu, mabhendi mazhinji vese ana Thomas Mapfumo, ana Oliver Mtukudzi, taivaona tiri vadiki. So tiri kufarira kwandaita music inini, kuuya kwaita magitari aya taienda kuseri kwebhawa, kuya kune zvokuti vanhu vachiridza pajurawoka mune muchinzwa magitari achirira muri kunze kwakwe. So taitanga kutamba kuya neshamwari dzangu dzandaitamba nadzo, nemukomo wangu mukuru kutanga festival mumba medu, nemunin'ina wangu anonzi George Chembe anova aripo izvozvo mberi. Taitamba kuseri kwebhawa tichitamba zviya zvokuti tichitedzera zvakafanana.